Ndiyo. Kwa chikafu changu churu? Ichi kechi? Ayo mandisi kuti zvinhu zvakarara zvanezuro izvo. Chikafu chanezuro ichi? Handu zvamakaita wakapinda mumbango yako neyongoni. Zvine basa rei chikafu izvo? Saka charara kupi chikafu? Hazvidye chakarara, chikafu chakarara unoziva. Charara nguvai, wapinda 12. Condition yangu unoiziva nani, ndikwanisa kudya zvizvarara. Wapinda na 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hours. Ndati chikafu chakarara. Charara kupi? Toda takakubikira chikafu kuti uchudye. Urekuita kutarisa kubika 6 hours ago wochiti ungodai basi. Ndipinde zvinhu zvinganiko zvandoswera ndichifushira mumingiriri mumicrowave. Zvingangodvawofushira. Iwe harisi sadza rako renezuro ratikabika baba riri sadza ranachidya makusainiro riri mubheseni asi sadza rako rimari mwezuro here. Akararamba wacho ndiani atengeri new year. New year kuita sei kwacho idya chikafu ichi. Aiwa zvandidye izvo. Manje utochidya chikafu ichi. Aiwa iwo condition yandirwari ndorwara zviri unoziva kuti ndakanzisanje zvine zvarara. Nani? Narundidzeiko nachiremba. Iwe. Mawazi mangani. Aiwa kana pasina zvamusa kuda kubika kwacho ndeni. Twazi muno zvingobaya-baya foni baya ndabaya-baya foni kupidya chikafu ichi. Saka ndoenda nonotenga. Hayi kubuda. Apana kwakumbuya. Ichi chikafu ndicho ichi chikafu ndicho chikafu ichi.